Dear Lord, Mbere we gather here together on this Sabbath day. tinoungana pano muzuva resabata rino We know that we are not alone. tinoziva kuti hatisi tega. Not only are our friends and family across the world with us, Havasi vega shamwari nemhuri dzedu pasitenderere dziri pano nesu, but we have a confidence and a belief asi tine confidence nekutenda that not only you kwete imi moga and the heavenly host, negungano but rekudenga, other worlds are looking to us, asi dzimwe nyika dzakatarisa are joining kwatiri us today vari kukumbana nesu zuva ranhasi as we come together apo tichiuya pamwe chete to worship you and to kuzokunamatai explore the journey on which we are headed. nekuongorora rwendo rwatiri kufamba narwo. We ask that you would be with us and guide us, Kukumbira kuti uve nesu mutungamirirewo and that you would take control uye kuti of mukontrol everything that's happening in our lives, zvinhu zvese zviri kuitika muupenyu hwedu, the work of this movement, basa removement and we ino. already know that you are in control of this earth. Tinotoziva kuti muri May we mukontrola learn zvese to izvi. trust in you Tidetserei kuti trust mamuri tivende nemi more than we ever have. zvatisati takamboita. In Jesus' name, Muzita raJesu. Amen. Amen. It's good to be back. Zvakanaka kudzoka pano. Is my mic okay? Ndiri kunzwika here? So, I've received quite a number of questions, Ndakawana mibvunzo yakati wandei. Before I begin to address them, Tisati ndatanga kutaura nezvayo, I recognize that I have had questions in the past, some of which I have answered, ndakaona kuti ndine mimwe mibvunzo yekumashure imwe yacho yandakapindura and others which I think I've answered, but maybe you have not been happy with my response. mamwe acho andinofunga kuti ndakanga ndapindura asi pamwe mamusina kufara nemhinduro yangu. So I want to address a point before I begin, Ndavhotaura neimwe pfungwa tisati tatanga. So this is from a series of questions that I received for this weekend studies. Izvi zviri kubva kune mibvunzo yakati wandei yandawana kubva kune mastudies atabva kudzidza weekend yapfuura. I don't know who asked this question, Handizivi kuti ndiani abvunza mubvunzo uyu. so it says this: Saka unotaura uchiti, I have the impression that you are no longer teaching, ndine pfungwa dzekuti but hamuchadzidzisi that you're talking. asi maakungotaura. And often I don't understand what you're saying. Kazhinji kazhinji handinzwisisi zvamunenge Would muchitaura. it be possible for you to adopt a different style Zvinoita here kuti mutorewo imwe yestyle yakasiyana so that what you say is not ambiguous? kuitira kuti zvamunotaura zvisange zvisinganzwisisiki. I think last time I was here, Pandakapedzisira kuuya pano I got told that I didn't give enough opportunity for people to speak or give comment. ndakanzi handina kupa vanhu mukana wakakwana kuti vataure kana kuti vataure makoments avaiva nawo. So if you feel like you want to say something, please have the freedom to interrupt me
Kana uchinzwa wewo kuti unoda kutaura chimwe chinhu, iva nerusununguko rwekunzi interrupter. Put your hand up and have an opportunity to speak. Unosumudza ruoko rwako wova nemukana wekutaura. So I don't know exactly the concern that the person has who has asked this question. Saka handinyatsoziva kuti munhu abvunza mubvunzo uyu concern yake iri papi chaizvo. It's obviously clear that they don't understand either what I'm saying or why I'm saying the things that I talk about. Zviri pachena kuti either havasi kunzwisisa zvandiri kutaura kana kuti sei ndichitaura zvinhu zvandiri kutaura nezvazvo. And I guess they don't understand the responses that I give to the questions I receive. Kana kuti havanzwisisi maresponses andinopa kumibvunzo yandinowana. So I don't know if anybody wants to comment on that. Saka handizivi kana paine anoda kutaura pamusoro peizvozvo. They either agree Either vanobvumirana nazvo or they disagree kana kuti vanorambirana nazvo or they have a perspective. kana kuti vane muono wavainawo. So we'll wait for a mic to come to you. Tinomirira kuti microphone igouya kwamuri. Parminder, oui. Parminder, tu enseignes très bien. C'est que la personne n'a pas compris ce que tu veux dire. C'est vrai qu'il y a des choses. Et que, moi, c'est vrai qu'il y a des choses qu'il faut assimiler, il faut se défaire, c'est tout. Et ta compréhension, c'est clair au fil du temps qu'on avance, quoi. The times go on, it's become more clearer what you are saying. Zvawedzera kujeka zvamuri kutaura. Before Sophie responds, Sophie asati aresponda. I get a lot of feedback from people. Ndinoona feedback yakawanda kubva kune vanhu. And some people feel that things are getting clearer for them. Vamwe vanhu vanonzwa kunge zvinhu hazvisi kuwedzera kujeka. Vamwe vanonzwa kunge zviri kujeka And kwavari. others feel like this person, Vamwe vanonzwawo semunhu uyu. they don't quite express it this way, Havanyatsi kuzvitaura nenzira iyi. but there are many people in the movement who feel concerned. Asi kune vanhu vakawanda mumovement vanonzwa vaine maconcerns. I might say fearful. Ndogona kutaura kuti vanotonzwa vachitya. And as we go through some of these questions, I think you'll be able to see what people's fears are. Patichaenda through maquestions aya ndofunga kuti muchaona kuti vanhu vari kutya chii. So pour commenter, alors c'est vrai que je peux ou on peut avoir l'impression que sa façon d'enseigner a un peu changé. So it's true that we can have the impression that the way you teach is a little bit different. Chokwadi kuti tinogona kuva nemibvunzo yekuti mudzidzisiro wamakuita watisiyanei. So for me, it's more, you adopt more a style of cooperation, collaboration. Kwandiri makatora style yekuti pange paine nhaurirano kana mushandira pamwe. And the way I see it, it's you want to involve us more in the way we think, but you don't want to give us the answer. Zvandinozviona kuti munoda kuti tiinvolva nekufunga kwatinoita asi hamudi kutipa mhinduro. So regarding your conclusion, it is true that sometimes it's not clear enough. Chokwadi kuti dzimwe nguva zvamunotaura hazvinyatsi kujeka zvakakwana. So maybe it's your it's your willingness to let us in this blurry space. Saka pamwe munogona kutipinzawo mune space iyi.
And maybe you do that in purpose to give us the opportunity to think more upon the question. Asi kana muchitipa opportunity yekuti tifunge zvakati nyanyei This is my pamusoro comment. pequestion yacho, ndo comment yangu. Thank you. Noita basa. I just want to add to what Sophie said. Ndoda kungoedha kune zvataurwa naSophie. I don't want to put words into her mouth. Handidi kuisa mashoko mumuromo make. There are some people who think I have all the answers, Kuna vamwe vanhu vanofunga kuti ndine nhinduro dzose, but I have some purpose or some agenda asi ndine rimwe donzvo randinaro, that I don't want to give those answers easily. kuti handidi kupa maansa iwayo zviri nyore. Like I want you to work for the answers. Ndoda kuti mushandire mhinduro idzi. I want to say that's not, I don't view things that way. Ndoda kutaura ndichiti handina muono iwoyo, handitarisi zvinhu I've nemuono tried to iwoyo. address an issue Ndakazama kuadresa issue. speaking about the angels. Taura nezvengirezi. I've lost track when I spoke about this, if it was at this venue or if it was in Wales recently. Ndakanganwa kuti ndaizvitaura kupi, kuWales here kana kuti kuneko. So I spoke about Elder Jeff, Elder Tess, and myself. Saka takataura nezvaElder Jeff, Elder Tess, neni. Yes. And I tried to explain things as clearly as I could, Ndakazama kutsanangura zvinhu nenzira yakajeka sezvandaikwanisa. but I think even now, people still don't understand exactly what I've said or why I've said these things. Asi ndokuva kuti kunyange nanhasi vanhu havanyatsonzwisisa kuti zvandakataura uye kuti ndaizvitaurire chii. So related to that question, Saka tine ukama nemubvunzo I don't uwowu, think I answered this one directly, but I may have done. handifungi kuti ndakauansa zviri direct, asi pamwe ndogona kunge ndakauansa. Question was like this. Mubvunzo wacho waibvunzwa chitevera. If according to you, Asi kana Me, maererano nemi, you are not the leader, kana musiri mutungamiri, and if Elder Tess is not leading the movement at this moment, Elder Tess vasiri kutungamirira movement ino panguva ino, then who is the messenger of the movement? saka ndiani messenger wemovement? Because line upon line, Nokuti line upon line, God always raised up a messenger to lead the movement. Mwari vakagara raise up messenger kuti atungamirire Would it not movement. be fear or false modesty on your part to say you are not a leader? Hakusi kutya here kana kuti false modest pakati yenyu kuzviti ina handizi mutungamiriri. So I don't think I've ever said that I'm not a leader. Handifungi ndakamboti handizi leader ina handizi mutungamiriri. And I think most people now recognize that there is organization that is needed. Ufunga kuti vanhu vakawanda vanoona kuti pane organization inotodikanwa In combination with a prophetic understanding of what's happening in the world. ichisanganisa nekunzwisisa kuri prophetic kwezvinhu zviri kuitika munyika. So it's not that I'm saying I'm not a leader. Saka hakusi kuita kuti handizi mutungamiriri. What I've tried to say Zvandakazama kutaura is that people have different roles or responsibilities. kuti vanhu vane maroles nemaresponsibility akasiyana siyana. And when I've spoken about a message, Pandaitaura nezvemessage, we'll say the first angel's message or the third angel's message, kuti message yengirozi yekutanga kana kuti message yengirozi even the yechitatu, second angel's message, kunyange message yengirozi yechipiri, I've come to the conclusion ndakasvika that it's paconclusion not so straightforward to begin to identify individuals yekuti hazvisi straightforward kutanga kuidentifya vanhu vari maindividual
as being those angels kuti ndiye with a ngirozi iyi specific message, aine nemeseji inenge iri specific because they cross over their responsibilities. nekuti vanocrossa over responsibilities avo. And I don't think it's as clear cut as people imagine it. Handifungi kuti zvakanyatsokujeka sezvinofungwa nevanhu. So when people talk about leadership, Saka vanhu pavanotaura nezveutungamiri, I'm not denying my responsibility as a leader. handisi kuramba responsibility yangu semutungamiri. The only point that I've really tried to make Point yega yandaizama kuda kuti ndiite is that when you look at the work that Elder Jeff and Elder Tess have done, yekuti mukatarisa basa rakaitwa naelder Jeff naelder Tess, they took inspiration vakatora inspiration and they looked at it in a new way. vakaitarisa nenzira They yakasiyana. took old or existing light Vakatora chiedza chakare chaivapo and then they explained it in a current or a modern day setting. vakazvitsanangura nenzira yesetting yatakurarama muzuva ranhasi. So if you look at the work of Elder Jeff, Saka mukatarisa imi basa raelder Jeff, we could say that he took the book, The Great Controversy, togona kutaura kuti vakatora bhuku Great Controversy because that was the ultimate work of Ellen White, nokuti ndo raiva basa raEllen White huru an yacho, original piece of work, not a compilation, basa ranga riri original kwete macompilation, where she describes end time prophecy, apo anotsanangura end time prophecy specifically based upon the books of Daniel and Revelation. nyanyanyanya achibhesa nemabhuku aDaniel naRevelation. And what he did, Zvavakazoita, he took her work vakatora basa rake and he gave it a specific context. vakaisa context yanga iri specific. We might express it a different way. Togona kuchitaura nenzira yakati siyanei. She spoke about those events in general terms, Ellen akataura nezvemaevents aya nenzira iri general. and what he did, Ivo zvavakazoita he elder Jeff, took that information vakatora information iyoyi and put it in a specific time frame. vakuiisa time frame yanga iri specific. And the way that he did that Nzira yavakaita izvi nayo, is by going to Daniel 11 vakaenda kuna Daniel chapter 11 and re-looking at the verses in that chapter, kwakutarisa nokuongorora mavhesi ari muchapter ipatsva, specifically verse 40. nyanye verse 40. And at the time of the end, Panguva yekupedzisira he took that phrase, vakatora varataura ikoku, I'll say the word recycle or reused, ndichataura vara rekuti recycle kana kushandisa patsva. took that statement and repeated it in a way that had never been done before. Vakataura kutaura ikoku vakakushandisa nenzira yanga isati yamboitwa kare. And the reason why it had never been done before Maka zvava zvisati zvamboitwa kare was what? ndeyekuti kudii. So that's a question to you. Saka ndo mubvunzo kwamuri, Why had it never been done before, what he did? sei zvava zvisati zvamboitwa kare zvavakaita izvi. He took the phrase, that time of the end, Vakatora kutaura kuya kunoti time of the and end, applied it in a different way, vakakuaplya nenzira yakasiyana, gave it another application, vakakupa imwe application or as I said yakasiyana, earlier, recycle. kana sezvandataura earlier kuti vakazvirecycle. Why was he the first to do that? Sei vanga varivo vokutanga kuzviita? Why hadn't it been done before? Sei zvasati zvamboitwa kare? Does anybody have any thoughts? Kana ane kumwe kufunga here? So I take it that means
people don't know, Saka ndochitora ndichiti zvinoreva kuti vanhu havazivi, or you're not confident enough to share your thoughts. kana kuti hamuna confidence dzakakwana kuti musheye pfungwa dzenyu. Anybody? Pane aripo here? We'll just wait for a microphone. Kungomirira microphone. Text, the passage start by at the time of the end. Vakatora passage iya inotanga ichiti panguva yekupedzisira. Okay, this cannot be done before because we were not in the time period of the time of the end. Izvi zvasati Thank you. zvamboitika Merci. nekuti hatisati tasvika panguva yekupedzisira. Noita basa. Go to Zoom. Go to Zoom. Forum. Forum. Okay. Maybe it hasn't been done before because we had in 1798 a time of the end. Havana kuzviita So nokuti hatisati both tapa answers are correct. 1798 time of the end. Did you want to say anything Saka else? mhinduro dzese dziri Anyone correct. else? Kana ane chimwe chekutaura here? Okay, so this movement, this church, Saka movement ino, kereke ino, through the ministry of Ellen White kubudikidza neministry yaEllen White and others, nevamwe, identified the time of the end as 1798. vakaona nguva yekupedzisira sa1798. And even though you may not remember, Uye kunyange you've tisingazorangariri, all seen the studies that have been done to demonstrate or to prove that. takaona tese zvidzidzo zvakaitwa kudemonstrata kana kuprovha izvozvi. So the various time prophecies Saka matime prophecies akasiyana that are siyana given in the books of Daniel and Revelation anopuwa mumabhuku aDaniel naRevelation are used to bring you to the year 1798. anoshandiswa kutiunza pagore ra1798. And that brings you to verse 40 Zvakare zvinobva zvatiunza pandima ya40 in the book of Daniel, chapter 11. mubhuku raDaniel chapter 11. And without spending any length of time, Singapambadzi nguva, you know that there are only a few verses unoziva kuti kune mavhesi mashoma shoma that are left in that chapter anosiyiwa muchapter iyoyi before you get to chapter 12. usati wasvika kuchapter 12. And in verse 1, Muvhesi ya1 it says that Michael will then stand up. zvinotaura zvichinzi Michael anosumuka. And the way Adventists have understood these verses Nzira iyo maSabata akanzwisisa mavhesi aya is that from 1798, ndeyekuti kubva pana we 1798 have arrived at the end of the world. tinenge tasvika pamagumo enyika. And though we have anticipated it to be a short period of time, Kunyange taizvitarisira kuve kanguva kapfupi, and it's been much longer than we had expected, zvakareba kupfuura zvataitarisira. in the scale of the great controversy, it's only the last few moments of time. Pachikero chegreat controversy ndonguva shoma dzekupedzisira kwenguva. Now, after 1844, Tapfuura 1844 something happened in the hearts and minds of what we will call the Adventists. pane chakaitika mupfungwa nepamwoyo pevanhu vatinodaidza tichiti maAdventists. Fanaticism entered into the movement or the ranks of the church Fanaticism yakapinda movement kana mumaranks ekereke because they could not let go of William Miller's message.
nekuti vaisagona kuregedza meseji yaWilliam Miller. So people began to set new dates. Vanhu vakatanga kuisa madhates matsva. And the answer that I would give to my original question, Mhinduro yandinopa why no kumubvunzo one wangu had come up wokutanga, with this idea about verse 40 before Elder Jeff, kuti sei pasina munhu anga asati ambouya nepfungwa dzavhesi 40 kare before Elder Jeff, is because we were warned. inyaya yekuti takapuwa warning. We, the church, were warned Isu kereke takapiwa warning to be very careful kuti ngwarirai, of people like Elder Jeff. ngwarirai vanhu vakaita saElder Jeff. Ellen White said this. Ellen White anoti, It's not the only place it's found, but I'm taking it from early writings, page 75. hapasipo pega asi ndiri kuzvitora kuna Early So without Writings going kubva into the papage historical 75, context, tisingapindi munhoroondo yacho necontext yacho. I just want us to listen to this short statement by Ellen White. Ndoda kuti tingoteerera kutaura kupfupi uku kubva kuna Ellen White. The Lord has shown me Mwari that the vakandiratidza third angel must go, kuti ngirozi yechitatu inofanira kuenda, must do its work, inofanira kuita basa rayo and be proclaimed to the scattered children of the Lord. yoshambadzirwa kune vana vaMwari vari scattered. He says in this introductory thought, Saka anotaura mupfungwa idzi dzekuintroduce, God has shown her Mwari that the vakamuratidza third angel's message must be proclaimed, kuti meseji yengirozi yetatu inofanira kutaurwa, and it must be proclaimed to the scattered children of God. uye inofanira kutaurwa kune vana vaMwari vakarasikira pasi And my tendero. understanding is that is not the world. Kunzwisisa kwangu ndiko kuti haizi That's nyika Adventists yeAdventism in that historical setting. musetting iyi tichitarisa nhoroondo. Then she says, but Anozoti asi, it must not be hung on time. asi haifani So she says, kukochekerwa patime. God proclaimed the third angel's message to the Adventists who have been scattered after 1844. I'm in the details. But when that message is given, it must not be connected to time. I saw that some were getting a false excitement Panopuwa arising meseji from haifani kuiswa patime. Ndakaona preaching kuti time. vamwe vaiwana false excitement pamusoro But the third pekuparidzwa angel's kwenguva. message is stronger than time can be. Asi meseji yengirozi yetatu yakasimba kupfuura zvingaita nguva. I saw that this message Ndakaona kuti meseji iyi can stand on its own foundation yaigona kuzvimiririra pahwaro hwayo and iri needs yoga, not time to strengthen it. isingatombodi nguva kuti ipiwe simba. And then she carries on. Anobva aenderera mberi. Now, I addressed this issue Iyi ndinoadresa nyaya iyi back in either 2018 or 2019 kunana 2018 kana 19 at the School of the Prophets here in France. pachikoro chemaprofita kuno kuFrance. So my translator says 18. Muturikiri wangu ati 2018. And in that study, Muchidzidzo ichi I compared the ministry of the angel of Sardis ndakafananidza ministry yengirozi yeSardis and Laodicea. neyeLaodicea. And I showed the Ndikaratidza- mistakes that each of those angels had made Ndikaratidza mamistakes akaitwa nengirozi imwe neimwe and how they led
the church uye kuti zvakasvitsa chechi experience which was not positive. kuenda kuexperience yanga isiri positive. So you should all be hopefully familiar with Revelation chapter 2 and 3. Saka I hope mese mune muri familiar neRevelation chapter 2 And nechapter the 3 description of Sardis and Laodicea, uye description yeSardis neLaodicea that they are both dead churches, kuti ari maviri makereke akafa, but they pretend to themselves that they're alive. asi vanonyepedzera kwavari pachezvavo kuti They don't have an vapenyu. honest and correct assessment of themselves. Havana kuzviongorora kuri pachena kuri honest. And in those studies that I referred to just a moment ago, Mune zvidzidzo zvandaripera kwazviri nguva yapfuura, I break down the problems of those churches and how they occurred. ndakabreka down matambudziko emakereke iwayo uye kuti aiitika sei. So coming back to my question, Kodzoka kumubvunzo wangu, the reason why no one before Elder Jeff did look at these passages differently makapa pasina munhu before Elder Jeff akatarisa mapaseji ayo zvakasiyana, is because Ellen White warned the church nyaya yekuti Ellen White akatopa warning kereke to never allow time setting to re-enter into the message. vasazombopendedza kusetwa kwenguva kuti idzoke zvakare And that's what mumeseji. Elder Jeff did. Ndozvakaita Elder Jeff. He went completely opposed to the inspired word of God. Vakatoenda vakapikisana zvachose neshoko raMwari ranga rakafemerwa. And that was something new. Chachiri chinhu chitsva. And once he had made that step, Vaita chidanho ichi, re-examining tarisa patsva kana kuongorora patsva, giving a new understanding to verse 40, vachipa kunzwisisa kutsva kuvhesi 40, bringing it to 1989, vachiiunza kuna 1989. the rest is inevitable. Zvimwe zvakazotevera zvaa It then zvangowo leads us to pachena, a place zvakazotisvitsa panzvimbo where the Sunday law will happen. I'm just going to use the word now. apo Sunday law yaizoitika izvozvi. The whole dynamic of the Advent message changes. Madynamics ese emeseji yeAdvent All the anochinja. other bits of information are really secondary or perhaps even irrelevant. Zvimwe zvidimbu zvese zveinformation zviri secondary, pamwe zvitori irrelevant. The charts, the 2520, Macharts 2520, the nature of humanity, chimiro chemunhu, all the other bits of our message zvese izvi zvidimbu zvekamu are zvemeseji secondary yedu zvatoo to secondary. this fundamental idea that we now introduce time back into the message. Pafungwa iyi iri pakati pazvo zvose yekuti taakuintrodusa nguva zvakare mumeseji iyi. Once you do that, Iwe waita verse izvozvi, 41, ndima ye41, shall enter into the glorious land. achapindawo mu It becomes Glorious land. inevitable zvinobva zvava that pachena that becomes the present day message, kuti yatoo meseji yezuva ranhasi, or what we might call a final generation message. kana zvatogona kudaidza chiti meseji yegeneration yepedzisira. What's interesting about his ministry, Zvinonakidza paministry yavo, the very logic that he employed, iyo logic yavakashandisa, the two concepts that he promoted, maconcepts maviri avakakurudzira, introducing time back into the Advent message kudzosa nguva
zvakare mumeseji yeadvent And then something I Zvakare. just mentioned a moment ago, chimwe chinhu chandataura kanguva kapfupi kapfuura reintroducing the 2520 kudzosa zvakare 2520 and its connection to the charts. nekubatana kwayakaita nemachatsi. Once he had brought those two pieces of information together, Idzi information mbiri dzaunzwa pamwe chete, he gave up. vakabva vagiva up, He stopped progressing. havana kuramba vachienderera mberi. And so it took another person Saka zvakazotora mumwe munhu to take those new truths atore zvokwadi zvitsva izvi that he had brought to our understanding zvavakanga vaunza kunzwisiso yedu, to take the next logical step, kutora step yepamberi logical which was yaitevera, take those ideas, yaiva yekutora pfungwa idzodzi which are really one idea, dzinongovawo pfungwa imwe chete of the manipulation of time, yekumanipulata kwenguva, and that's how we arrived to 2014. ndokusvika kwatakaita pana 2014. But that work Asi basa iri was only built upon the work that he had given to the movement. rakangozovakirwa pamusoro pebasa ravakanga vapa kumovement. Elder Tess comes, Elder Tess vachiuyawo, and I don't know how you would view her ministry, handizivi kuti ministry yavo munoiona makadii, the scope of it, I mean, scope yeministry how yavo, you would, if I were to ask you to condense her message kuti munokondensa message yavo into a sei, simple statement, kuzviisa mukutaura kuri simple. what did she do? Vakaita sei? Does anybody have any thoughts? Kana ane kumwe kufunga here? As you're thinking, Sezvamuri kufunga, pamuri I've given kufunga, you my view on the ministry of Elder Jeff ndakupai muono wangu weministry yaElder Jeff and what he did. uye zvavakaita. He took a standard Advent message Vakatora message yechiadvent yangari standard and he brought it into a present day context. kwakuiunza mucontext yemuzuva ranhasi. And we've discussed how he did that. Tadiscussa kuti vakazviita sei. What did Elder Tess do? Elder Tess vakaita sei? Anybody want to? Kana anoda here kupindura? So Elder Tess, she took the doctrine that Elder Jeff wrote. Elder Tess vakaunza developed doctrine it. yaElder Jeff vakaidevelopa And she put it in the context of our generation. kwakuisa mucontext yegeneration yedu. Thank you. Maita Merci. basa. When you say she developed his message, Quand tu dis Pamunoti qu'elle a vakadevelopa message yavo, can you explain what she actually did? What was the development? titsananguriwo kuti development yavakanyatsokuita yacho ndeiki, vakanyatsoitei. Yeah. So as Adventists, we had some wrong baggages. Saka semaadventist ava nebaggage She nemberi she reconstruct she rebuild these baggages. vakapatsa mabaggage aya. Continue. Oui.
Alors, we have also a bad a vision of who God was. Tine muono wakasiyana wakashata wekuti wataiva nawo kuti Mwari ndiyani. Because we have a bad or wrong view of who God is, so we have a bad view also of the events that surround us. Nekuda kwekuti taiona Mwari nenzira isiri takazoonawo maevents anga akatitenderwa nenzira isiri. So I think that she introduced the message of equality. Pandifunga takaintrodusa message yeequality. Thank you. Musabasa. Anyone else? Pane mumwe here zvakare. I hope you don't misunderstand me. Ndoimba kuti hamusi kutadza kundinzwisisa. I don't think she introduced the message of equality. Handifuni kuti vakaintrodusa message yeequality. I think that's the truth that Christians have known for a long time, Ndofunga kuti chichokwadi chaizivikanwa nemaKristu kwenguva yakareba. for millennia, Kuna because the golden millennia rule teaches yakawanda. that. Nekuti golden rule But I inotidzidzisa understand izvozvo. why people say that. Asi ndinonzwisisa kuti sei vanhu vachidaro. I'll give you my response to my question. Ndichakupai mhinduro yangu kumubvunzo wangu. Elder Tess Elder Tess looked at inspiration, wakatarisa inspiration specifically Ellen White. nyaya yangu Ellen White. She then looked at Elder Jeff's work, Kwakutarisa basa raElder Jeff and she said the following: vakataura zvinotevera. the idea Sungwa of the Sunday law neSunday law being a test kuti itest between Protestantism and Catholicism, Protestantism neCatholicism, or the seventh day and the first day, kana kuti zuva rechinomwe nezuva rekutanga, whatever it may have been in the past, zvaizvoratidzika kunge zviri kare, is not a present day truth. hazvisisiri chokwadi chezuva ranhasi. The final test Test would not yekupedzisira be a Sabbath or Sunday test. haisi kuzombove yesabata kana yesanda. Therefore, she Naizvozvo completely rewrites vakanyora pacha or rejects, kana kuramba depending on how you view it, zvichibva nekuti unozvitarisa sei, the work of Ellen White basa raEllen White and the work of Elder Jeff. nebasa raElder Jeff. And I think that's her major contribution. Ndofunga kuti ndo contribution yavo huru. No one had done that before. Hapana angambozviita izvi. No one had stood up Hapana angambosimuka and said there will be no Sunday law akati hakuchazovi neSunday law, either in the present or in the future. muzuva ranhasi kana kumberi. And I think that's, in my mind, that's a distinct understanding of the work of both of those people. Mukunzwisisa kwangu ndofunga kuti ndokunzwisisawo kwakakwana kwebasa rakaitwa nevanhu ava. And if that's correct, Kana izvi zviri if you were correct, to agree with those simple statements, kana uchitenderanawo nekutaura kuri simple uku, and if you were then to look at your own work or your ministry, wozozvitarisa iwowo basa rako kana ministry yako iwe, or indeed mine, kana kuti rangu inini, I would suggest ndinosagesta muchiti that none of us have done anything so radical or so fundamental hapana mumwe wedu wakaita chinhu chiri radical zvakadaro kana kuti chiri fundamental zvakadaro. That's really the only point that I've tried to make. Ndopfungwa yega yandaizama kuvirisa. One person said, Umwe munhu akati
the Sunday law is not in the future, it's now. Sunday law haisi kumberi iripo nhasi. And the second person said, Wechipiri akati it is now, iriko izvezvi but it's hai, not a Sabbath test. asi haisi test yeSabbath. The test is something different. Test yacho chitori chinhu chakasiyana. You and I Iwe neni have been left to pick up the takazosiyiwa pieces kunzi tichitora zvidimbu of both of those messages zvemamessages aya ari maviri, and try to understand ourselves tozama kuzvinzwisisa isu pachedu and the world in which we live, uye nyika yatinogara mairi, to make sense of those things. kuti tigowana kunzwisisa kwezvinhu izvi. That's really all I've tried to say. Ndozvoga zvandaizama kunyatsotaura. And either I haven't explained it well Zvinogona kuti ndakatadza or I've been kuzvitsanangura misunderstood. zvakanaka kana kuti handina kunzwisisira. But this was never anything to do about leadership. Asi izvi zvazvisinei nechekuita So I just wanted to nezvetungamiriri. clarify that point. Saka ndaida kungojekesa pfungwa iyi. When the question was asked, Apo mubvunzo wakabvunzwa, so I'm no longer teaching, I'm just talking. handichadzidzisi ndava kutaurawo zvangu. People don't understand what I'm saying, Vanhu havachanzwisisi kuti ndee ndichitaura and they want me to ndichiti change my response, my style, so it's less ambiguous. voti voda kuti ndishandure style yandaishandisa kuti isanyanye kuita kunge yakavanzika kana Often kutira. when I speak, Kazhinji pandinotaura, people think I'm criticizing or attacking either Elder Jeff, Elder Tess, or even yourselves. vanhu vanofunga kuti ndiri kucriticize kana kuti kuataka either Elder Jeff kana Elder Tess kana kuti ini pazvo zvenyu. And I think it's in my responses Ndinoti mukuresponda kwangu, when I have thought about people's questions and how they should be responded to, handine ndafunga nezvemibvunzo yevanhu uye zvandofunga kuti inofanira that kupindurwa people zvichiitwa think I sei. am ambiguous. Vanhu vanofunga kuti ndotaura zvinhu zvisinganyatsojeka. So I do want to take it on board to try to be less ambiguous, Saka ndaida kuti ndigozozama kusanyanyoita kunge ndinotaura zvakavanzika, and without defending myself, and I know this ndisingazvidefendi. will sound like a defense, Ndoziva kuti zvichanzwika kunge ndiri kuzvidefendi. I don't think some of the criticism is fair. Handifungi kuti imwe criticism yacho iri It's fair. easy Zviri nyore for someone to stand up kuti munhu asumuke and preach oparidza and go to inspiration oenda kumweya wechiprofita and demonstrate that the time of the end begins in 1989 oratidza kuti nguva yekupedzisira inotanga ne1989, and say, therefore, the Sunday law is imminent oti naizvozvo Sunday law yapedyo, and we all need to get ready. tese tinofanira kugadzirira. And when people hear that, Vanhu pavanonzwa izvi, when you hear that, imi pamunozvinzwa you think you've received great light. munobva manzwa kunge mavana chiedza It's clear, zviri pachena, and unambiguous. hazvisi ambiguous, hazvina kuputirwa. But when you and I begin to ask Asi questions, iwe nemi patinotanga kubvunza mibvunzo, there's a Sunday law coming. kune Sunday law iri kuuya, What's it going to look like? ichinge ichioneka And kana what are we kuratidzika supposed sei, to do? tichifanira kunge tichitei. Do we take Ellen White's statements Tinotora here kutaura kwaEllen on White how to prepare for a kwekuti soon coming togadzirira Sunday sei law Sunday law iri kuuya nekukasika, that was written zvakanyorwa almost 200 years ago makore akutosvika 200 apfuura, and use her counsel toshandisa council yake without question? tisina mibvunzo. Are her words even fit for purpose in the 21st century? Mavara ake achiri kutombokwana here mu 21st It seems century. to me
Handiri zvinoita They're sekunge legitimate questions to ask. mibvunzo chaiyo How am I yekubvunza. supposed to prepare for this thing that's soon coming, that's caught me by surprise? Ndofanira kugadzirira sei chinhu chakutosvika chandibatawo ndisingafungiri? Do I leave my job? Ndosiya basa rangu here? Do I leave the city? Ndosiya guta here? Do I take my children out of education? Ndobudisa vana vangu mukudzidza here? How do I relate to my spouse who doesn't believe what I believe? Ndoita ukama hupi neumwe wangu asingatendi zvandinotenda? These are all legitimate questions. Iyi yese mibvunzo And the iri thing is, legitimate. who are you going to ask those questions to? Chiripo nchekuti mibvunzo iyi uchaibvunza kunani? Now, Elder Jeff isn't here now, Elder Jeff havasisipo, but if you went back in time asi ukadzokera kunguva kumashure and you would ask him those questions, mavabvunza mibvunzo iyoyo, I think some of the answers that he gave ndofunga kuti dzimwe mhinduro dzavaize kupai were not very good. dzinenge dzisina kunyatsokunaka. Why? Nemhaka iyi, Why would you think they would not be good answers nemhaka iyi ndizofunga kuti dzinenge dzisiri when mhinduro he's the person dzakanaka. that's been raised up to Yeah, give yeah. the truth? Ari yemunhu akatosimudza kuti ape chokwadi. What goes wrong? Chii chinoshandika kana chinotadzikwa? Maybe you don't even see it that way. Pamwe hamutombozvioni munzira iyoyo. Maybe you think if you'd asked him all of those questions, he would have given you the correct answer Pamwe munotofunga kuti tikabvunza ido ega Jeff ndiwo achatipa mhinduro chaiyo for chaiyo. every single one of your situations, Masituation edu ese akasiyana, because he's a prophet nekuti prophet or an angel. kana kuti injirozi. How do you view that? Izvi munozviona sei? You thought? Kana nekufunga here? Did anybody ever approach him and ask him these questions? Kana Any akamboaprocha questions? here akavabvunza mibvunzo iyi? Kana achiri mubvunzo wezvayo? No? Kana So I did, ini ndakaenda and I heard other people, ndikatonzwawo vamwe vanhu, and I heard, I say many of his responses, ndakanzwa maresponses avo akawanda acho. and some of them I plainly didn't agree with. Mamwe acho agree with. ndaisatongobvumirana nawo, ndaisatotenderana nawo. I don't know how well you knew him as a person, Handisi kuti ndainyatsokuvaziva sei semunhu, but when you have got a personal question or issue in your life, asi kana uine mubvunzo uri personal kana issue iri personal muupenyu hwako, I think you have certain expectations of how someone would treat you. ndofunga kuti unenge uine expectations kana kutarisira yekuti munhu anokutrita sei. And I saw him treat people, not always, but sometimes in an unfair fashion. Ndakavaona achitrita vanhu, kwete nguva dzose asi dzimwe nguva nenzira Like yanga you, isiri fair. He Semi had his prejudices, vanga vainewo maprejudices avo, his preconceived ideas of what was right or wrong. maideas avo avaifungira nechekare kuti zvakanaka And I don't know nezvakaipa. if you view him that way Handizivi kuti munovaona here nenzira iyoyo or you just see him as an angel. kana kuti munongomuvaona senjerosi. And because he preached some truth, Nemhaka yekuti akamuparidza chokwadi, important truth, chokwadi chiri life-changing chakakosha, truth, chokwadi chaishandira upenyu, that would mean everything that he sees, that he understands, must be therefore correct. chaita sekunge zvese zvavaizoona kana zvavainzwisisa zvaifanira kunge zvitori ndizvo I don't know chaizvo. how you view that. Handizivi kuti munozviona sei. Anyone? Pane munhu here? No thoughts? No comments?
Pana ane pfungwa here kana kutaura. Le human being, Isu sevanhu he cannot have all the truth. ivo vari semunhu havagoni kunge vaine chokwadi chacho chese. And everybody, based upon their own studies, they will add things. Munhu wese maererano nezvidzidzo zvavo But as a vanowedzera. human being, you Nzwisisa cannot kwavo. have all the truth. Asi semunhu havagoni kunge uine chokwadi chacho chese. So it's the Spirit of God who help us to gather our comprehension of things. Saka mweya waMwari ndiwo Thank you. unotidetserawo kunzwisisa Merci. zvinhu izvi. Ita basa. So we were just told a minute ago that it's the Spirit of God that helps us to understand things. Audzwa kuti mweya waMwari unotidetsera kunzwisisa zvinhu izvi. And I agree with that. Ndobvumirana nazvo. But I think in addition to that, Asi kufunga kuti kuwedzerawo pane izvozvo. it's also when people come together and talk with one another. Vanhu pavanouya pamwe chete vachizoita nhaurirano. That we share our thoughts and ideas together. Tichisheyawo pfungwa dzedu pamwe chete. If you had a 7-year-old child Kana uine mwana ane makore 7 with a learning difficulty anoomerwa nekudzidza, and you wanted to know what to do, waida kuziva kuti woita sei, do you think Elder Jeff would have the truth, the correct understanding in knowing how you should order your family for your child's benefit? unofunga kuti Elder Jeff aizoziva here nzwisiso iri kuretu kuti uchaorder sei mhuri yako kuti igobenefita? I don't. Handifungi. I think he could have an opinion, Ndofunga kuti vaivawo nemuono wavo, to get some counsel from him. vaigona kuwana vakanisa kubva kwavari. But once he had given his opinion, Asi vapawo muono wavo, I have to see it as an opinion, not the truth. ndinofanira kuiona seopinion kuti chokwadi. If I had said to him, Kana dei ndakavati tell me how the Sunday law is going to come about, ndiudziwo kuti Sunday law ichauya sei, do you think he would have known? ndofunga kuti vaiziva here. How would he have known? Vaizoziva sei? Because it doesn't tell you an inspiration. Nekuti hazvikuiudzi inspiration. How do you know the fulfillment of the Sunday law, Unoziva sei kuzadziswa kweSunday law, the things that are happening? zvinhu zviri kuitika? We've already explained years ago the mechanics of this. Takatsanangura makore apfuura kuti We've spoken about the sei. agitation of the Sunday law, Takataura nezvekwajitika kweSunday law and it's been a long time yanguva yareba. when I've identified, Apo I'm not saying takaidentify, I'm the only person, asi kuti ndini tega, the mechanics and the dynamics of that agitation. maitikiro nemadynamics eagitation iyoyo. And to put it simply, Kuzviisa nenzira it has to yakakava, be done by people in the world. zvinofanira kuitwa nevanhu vari munyika. We might see it, Kugona kuzviona, but that agitation asi agitation means iyoyo there's a social awareness of something that's about to happen. inoreva kuti paine kuziva musociety kwekuti pane chinhu chakuda kuitika. And the problem with the Sunday Sabbath message Dambudziko remeseji yeSunday neSabbath is that we never saw any agitation on that. ndeyekuti hatinambobvira tamboona agitation yenyaya iyi. If Elder Test hadn't come Dei Elder Test vava vasina kuuya, and we still believed in a Sabbath Sunday issue, tichiri kungotenda muishu yeSabbath neSunday,
Can any of you show me one piece of credible evidence Pane anogona kundiratidzawo evidence imwe chete zvayo iri that there's credible an agitation of that subject? yekuti pane agitation That there's subject a iyoyo, social consciousness that the Sabbath Sunday issue is It's- happening. kuti pane social consciousness panharaunda kuti pane nyaya yeSabbath Sunday iri kuitika. There is none. Hapana. And that message began in 1989 and we're in 2023 now. Message yakatanga na 1989 tamuna 2023 And there's still nothing. hapasati pane chinhu So chakadaro. we would still have to wait. Taidai takangomirira. And if Elder Jeff were here Dei Elder Jeff wangu aripo and we pano were to ask, taizobvunza tell us about the Sunday law, udzaiwo nezveSunday law, what could he tell us? vaitiudza kuti kudii. The person who brought that message to us? Munhu akatipa message iyoyo. Nothing. Hapana. He would be in the same situation as we are in Vanenge vari musituation yavangofanana neyatiri nayo because there are no markers. nekuti hapana Now, I'm not saying zviri that we would kumaka. then not believe or that we would have doubt, Handisi kuti taizotadza kutenda kana kuti taizovawo but I nokugona, want us to understand something. asi toda kuti tinzwisise chimwe chinhu. So, Elder Tess did come. Elder Tess vakauya She did change the message. vakachinja message. And so now I want to ask the question, Sandauda kubvunza mubvunzo. inspiration speaks Inspiration about the agitation inotaura nezveagitation of the Sunday law. yeSunday law. We'll call it the great test. Toiti The great test. agitation of the great test. Agitation negreat test. So Elder Tess has redefined what the great test is, Elder Tess vakadefina patsva kuti test huru ndewechii. as Vivian said. Tizotaura We'll naVivian. call it the test of equality. Taidaidza tichiti test So yeequality. if equality is the great test Kana equality iriyo test that's hombe going to confront humanity, ichazovinga vanhu, do we see its agitation tinoiona here ichiagitata in society? munharaunda. So let me ask that question to you now. Regai ndichikubvunza mibvunzo iyoyo. Anybody want to say anything? Kana munoda kutaura chinhu here? We have a few people who are nodding their heads saying yes, they can see it. Tine vanhu vashoma vari kugutsurira musoro vachitonge vari kuzviona. Does anybody want to say anything? Kana muchaanoda kutaura here? If you can see it, Kana muchizviona, tell me what you can see. ndiudzei kuti muri Tell me kuona. what agitation you can see on the subject of equality. Ndiudzei kuti agitation yamunoona panayo yeequality ndeiri. So I was scrolling on my mobile. Ndandichitarisa pafoni yangu. There is a big a confrontation between LGBTQ people Pane and confrontation huru pakati pevanhu veLGBTQ. almost which of the Christian white. Is it? I don't remember. Nevanhu veChristian rights. Okay, the conservative. Let's Kana say. vanhu vaya vari conservative. Right taura chidaro. So this is what I can see on internet. There is a lot of images. There is a lot of confrontation between those two parties. Saka ndozvandinonyanya kuona painternet mapicha So aripo. you see Pane socially, hondo pakati pevanhu lavo.
Saka unoona There's munharaunda conflicts in ideology pane makakatana between muideology Christians pakati and pemakristu LGBTQ community. necommunity LGBTQ. So I can see this problem is everywhere. We can see it also in the education area because they ask them to leave the university. Saka tinoona kuti dambudziko racho ririko kwese kwakawanda nokuti tinoona kuti dzimwe nzvimbo vanotonzi vasiye mainvesti avanenge vachidzidza, Also in the shops. zvakare mumagrosary, mashopu. So we can see this confrontation everywhere, and we are facing this violence. Saka tinoona kuti confrontation iko kwese kwese, tinoona paine violence iyoyi. Tout dépend. Okay, so she said in France we don't see it really, but in the United States it's really high. Ari kuti mufrance So hatinyanyi you kuzviona, said asi that kuamerica in ndokwatiri France kuzviona. there is no agitation. Saka iwo kuti mufrance hakuna agitation. She said yes, we have this agitation, but it's less visible than United States. Ati wangu tinayo agitation asi hainyatsi kuonekera sezvainoitika With what you kuamerica. say. So I think that the topic of equality is agitated everywhere on the planet. Ndofunga kuti topic yeequality inoagitata kwese kwese pasi tenderere. So women rights has been reduced, as we see it this morning with Roe versus Wade. Sezvatinoona mawomen's rights anga atakwawo neRoe versus Wade. So human rights are not respected. Ma-human rights haasi kurespektwa. We can see it also in this war between Israel and Gaza. Tinozvionawo pahondo iri pakati peIsrael And neGaza. before Russia versus Ukraine. Kare taimboona Russia neUkraine. And there is very something we are faced this issue every day, even though with the migrant. Tinosangana It's migrant. It's strange people who come in from other countries, Syria, Africa, migrant. tinozoona nyaya idzi even nenyaya yemavanhu vanomigrate vayo. So I'm working in the service of migrants. Saka ndiri kushanda kubauka rema-immigrants. So I work in a foreign department. Ndinoshanda kudepartment rezvemaforeigners. So this situation is different. It's depending of the migrant. Situation yakasiyana zvinobva nema-immigrants. It is true there is a big violence towards them, but it's different. Ichokwadi kuti kune violence ikuenda kuma-immigrants, but zvakatisiyana. It's a long time we ask for better condition to receive them. Yanguva rekuti We tichikumbira condition yekuti vareceive. haven't been heard until these days that Ukraine people arrived. Kusvika mazuva ano apo vanhu vekuukraine In the vakazosvika administration where I live, where I work. muadministration yandinoshandira ndiri mairi.
And at this moment, they have been very welcoming. Panguva ino vanga vari kugamuchira zvakanaka chaizvo. They have access of a lot of rights that usually everybody should have the same rights. Can I just stop you for a moment? Est-ce que je peux Vakuwana t'arrêter access pour un moment? yemarights ezvinhu We've now zvakawanda moved from LGBTQ Sha- rights to zvanevanhu. migrant rights. Tabva kumarights ema-LGBTQ tikaenda kumarights ema-migrants. So I take it you see the issue of migration as a marker for the agitation of the Sunday law. Saka ndikuzvitora kuti uri kuona nyaya yema-migrants iri maka Is that yeagitation correct? yesunday law, ndizvo here? So, so can I just ask you one simple question? Est-ce que je peux te Ndokubvunzawo poser une question mubvunzo uri simple? simple. Should a country like France Nyika yakaita seFrance have limits to how many people it will accept? inofanira kunge ine malimits ekuti yogamuchira vanhu Should vakawanda it have sei here? limits on the criteria for migration? Inofanira kunge ine malimits here necriteria yemigration iyi. Does the government of France Hurumende yeFrance have an obligation ine to protect obligation here its citizens' rights yekuprotecta ma-citizens' or rights the avo rights of the citizens of other countries who want to migrate here? kana ma-rights ema-citizens edzimwe nyika dzinoda kuuyawo kuno uku? For me, yes. Yes. Okay, so I think most people, Donc, je Saka ndofunga kuti vanhu vakawanda when they see how immigrants are treated, vanoona kuti vanouya vaya vanobatwa sei, how the subject of migration has got out of control, nyaya yemigration kuti yakazoenda out of control sei, people have sympathy for the situation. vanhu vanonzwa tsitsi nesituation yacho. But there have to be, or I- do they have to be, I see. limits to what any country can and will do? Panofanira kunge here paine kana kuti malimits ekuti And I don't know nyika how we iyi view inogona that kuita sei, inokwanisa kuita chii. when we talk Handisi about titozviona sei izvi equality patinotaura nenyaya and yeequality the rights of humans, nemarights evanhu about free movement. maererano nekungofamba Because I madiro, don't think everybody really believes in the concept of free movement, nekuti handifungi kuti vanhu vese vanonyatsotenda nenyaya particularly when it would yekufamba start madiro, affecting them personally. nyanye kana zvaakuzotanga kuvaafecta zviri personal. The reason I mention that point Mhaka ndataura pfungwa iyoyi is because when we start talking about the test of equality nyaya yekuti patinotanga kutaura nezvetest and we yeequality see how various groups across the world are mistreated, tichiona maboka akasiyana-siyana pasi tenderere ari kubatwa zvisizvo, we'll call it the agitation. tozvidaidza tichiti agitation. Are the answers to how to deal with these things straightforward? Pane mhinduro here yekuti toita seiko nezvinhu Do izvi we zviri all straightforward? have a simple answer? Tese tine mhinduro yakapfava here. So, for instance, Saka Ukraine semuenzaniso Ukraine or Syria kana Syria or Iraq kana Iraq or now even Gaza, kana izvezvi if we takutotaura had all nezveGaza, those people wanting to exodus their countries, kana tiine vanhu ivavo vachida kusiya nyika dzavo, where would they go? vanoenda kupi? Would all of us be willing to open our homes? Tese taizobvuma here kuvhura dzimba dzedu? I don't mean literally, Handirevi kuti zviri our literal, countries, asi ndoda kuti nyika dzedu and share in the wealth that we have accumulated or earned, tosheya newealth yatakagadzira kana kuti yatakashandira, because we know that things aren't that straightforward. nekuti toziva kuti zvinhu hazvisi In straightforward the midst of kudai. genuine refugees, Pakati pemarefugee vari genuine there's a large contingent of economic migrants.
pane vamwe vakawanda vari mamigrants venhau And what should dzeikonomi. we do about them? Tinofanira kuitei pamusoro When I pavo? say we, Kana I pandinoti mean our isu, governments ndoreva kuti hurumende dzedu of what we might call first world countries, dzatinotaura tichiti kana kuti nyika dzemafirst and world, therefore how you would deal with that. uye iwewe pachi zvako unozodhila Because nazvo you sei, vote for your governments. nekuti munovhotera You hurumende vote for dzenyu, the government. So it's munovhotera hurumende so my dzenyu. question is, Saka mubvunzo wangu ndewekuti if we were to ask Elder Tess kamudei taibvunza isu elder test about the agitation of the Sunday law, nenyaya yeagitation dealing yesunday with law, just one of these social issues, tichingodhila nechimwe chemasocial issues aya chimwe chete, if she had an opinion, kana vaiva would it be the nezvavaifunga, truth, inenge iri chokwadi or here would it be her opinion kana kuti kune kuri kufunga kwavo on how to deal with the migrant issue? kuti nyaya yemamigrant aya toita sei I wonder how navanhu ava. you would view it, Handizivi kuti how you would munozviona view sei, her response. kuti response yavo munoiona Would it sei. just be her opinion as a mature Christian, a mature leader, Inenge dzingori pfungwa dzavo here seleader ari mature kana mukristu ari or mature as the messenger, kana semessenger, the angel? angirozi. And I think that's what's at the back of many of these issues or questions that people are asking. Ndofunga kuti ndo zviri kumashure kwezvinyaya dzakawanda idzi dziri kubvunzwa It's nevanhu. one thing to define truth. Chimwe chinhu kutsanangura chokwadi kuchidefine. We say radical feminism is the way society should be structured. Tinoti radical feminism ndonzira iyo society inofanira kugadzirwa yakamira That zvaiyo. this movement should be based upon radical feminism. Kuti movement ino inofanira kunge iri based upon radical feminism. And all of us would say yes. Vanhu vese vanoti hongu. But if we were to ask, what does that look like? Asi kana takuzobvunza kuti ko zvinoratidzika sei, Without saying tisina we should kutaura respect one another kuti tofanira and kurespektana, behave properly, tobehave zvakanaka. I think we all know that. Ndofunga kuti tese tozviziva But izvozvo. radical feminism Asi radical feminism as a political and se-political organizational structure ne-organizational structure means something a bit more than just that, zvinoreva zvinhu zvakatoti kupfuura pane izvozvo chete. it would seem to me. Ndo And zvazvinoratidzika if we kunge zviri had kwandiri. Elder Tess Dei tatina elder test and we said, you speak about radical feminism, toti isu ini ndimi munotaura zveradical feminism, restructure the movement chirongai movement so patsva it's now a radical feminist movement, kuti igova radical feminist movement, not patriarchal. ichirega kuva What would patriarchal. it look like? Zvinoratidzika sei, How would it function? yaizoshanda sei, Who would lead? ndiani aitungamira, Who would follow? ndiani aitevera, What kind of structure would it be? yaigove iri structure yakadii. Do you think she would have all the answers? Unofunga kuti aizova nemhinduro dzese here? But she's the messenger. Asi has ndivo the truth. kamessenger, ndivo vane chokwadi. So for people who were online, several people here just said no, they don't think she would have the answers in the same way. Vanhu vari paonline, vanhu vakawanda kuno kuvati havafungi kuti elder test vanenge vaine mhinduro That she dzakafanana defined the truth. nenzira yakafanana iyo great vakadefina test chokwadi. There's Ah, no longer test being huru Sabbath, kuti haisisiri sabata but being equality. asi yaequality. It's easy to make, and I don't mean that in a silly way. It's Zviri nyore, It's easy to handifungi make kuti that ndikuzvitaura statement nenzira iri sili. Zviri nyore kutaura of statement fact iyoyo kana as a kutaura messenger. fact iyi uri But then messenger. to unpackage that, Asi kuzotanga kuzviradanura I'm not sure it's that either straightforward, handifungi kuti zvakanyatsokucheka kana kuti nor zvinhu am I zvakati twasa. persuaded that that's the work of that messenger. Uye handisi persuaded kuti basa remessenger iyoyo. And I think that's why Ndofunga kuti ndosaka we have questions tiine mibvunzo that we feel aren't being answered. yatinonzwa kunge haisi kupindurwa. Because people have said no, they wouldn't expect her to know the answers. Nekuti vanhu vari kuti
havaizotarisira kuti vange vachiziva mhinduro dzacho dzose. But the questions I receive, Asi mibvunzo they yandinowana infer inoita kunge that she has all the answers. vane mhinduro dzose. And if only she were here Asi dei pamwe vanga vangori instead pano of me, pachinhambo changu, everybody would get their questions answered and we'd all have direction again. mibvunzo yemunhu wese yaipindurwa hatobva tatanga kuva nedirection zvakanaka. That may be true, Kogona kunge zviri chokwadi, but based upon past experience, asi tichibhesa neexperience I'm yatakaita not mumashure persuaded that it is true. handioni kunge ichokwadi. I've gone over time, Tapfurikidza nguva, so we have to close, saka takufanira kuvhara. and hopefully we'll continue this conversation in our second study today. I hope tinoenderera mberi neconversation yedu muchidzidzo chedu chepiri nhasi. In summary, Mukuvharira, in case people won't be here for the afternoon study, pamwe vanhu vanogona kusazodzoka zvavo masikati kuchidzidzo ichi. it's not a summary, it's a statement. Haisi samari, kutaura. I have the feeling and awareness Ndine ka-awareness nekakunzwa that there are manje. many people in this movement Kune vanhu vakawanda movement ini who are fearful vanotya because of a lack of direction. nekuda kwokuti vanonzwa kunge vasina direction. And I'll use the word leadership in a way that means someone who knows where we're going. Ndakushandisa vara rekuti leadership nenzira yekuti munhu anoziva kwatiri kuenda. Like the captain of a boat Mutungamiriri who wechikepe knows how to get from one point to another. anoziva kuti tinobva panzvimbo nzira iyi tichienda apa. Many people Vanhu vazhinji seem to feel that we're like a boat without a captain. vanoita kunge vanonzwa sekunge tiri chikepe chisina mutungamiriri, Captain being Elder Tess. mutungamiriri ari elder Tess. My thoughts Kufunga kwangu are that I don't have a fear for this movement. kuti ine handityiri movement ini, I have faith ndine kutenda and I have confidence uye ndine that God confidence is in control of this movement, kuti Mwari vari kutungamirira movement ini. regardless of me, Zvisinei neni, Elder Jeff, elder Jeff or Elder Tess. kana elder Tess. That God raises up people Mwari vanosimudza vanhu and brings them down, vovadzikisa. and this is God's movement. Iyi imovement yaMwari, It's not the movement of an individual person. haisi movement yemunhu ari one. And however you want to view my work, her work, or Elder Jeff's work, Sinei nekuda kutarisa basa rangu raelder Jeff neraelder Tess sei, we just remember the word messenger, tangorangarira vara rekuti mutumwa it means someone who's not in control. chinoreva munhu asina It control. means someone who is just a relay from the person who has the answers to someone Chinoreva who doesn't. nongoreva munhu anongori relay kubva kune munhu ane mhinduro dzacho kusvika kune munhu Or just asina. vessels, Vangoriwo as Paul vashandi, uses that term. mavessels sevara rinotaurwa naPauro. And I think that each of us would be served well Ndofunga kuti umwe neumwe wedu anosevhwa the zviri more we nani look to the divine than to the human. patinoramba tichitarisa kuna Mwari than kune munhu. Of course, Hongu we should all be talking pese tofanira kunge and tichitaurirana, sharing our thoughts. tichisheya pfungwa dzedu. But I think that's a normal part of the human experience. Ndofunga kuti ipart iri normal yeexperience yedu sevanhu. And I'm not trying to minimize the ministry of anybody, Handisi kuzama kudzikisira ministry yaani nani zvake, but I do think that sometimes we need reminding asi ndofunga kuti dzimwe nguva tofanira kurangaridzana that separate to a message that someone gives, kuti zvisinei nemeseji inopiwa nemunhu, we're still only human. pese tichingori And vanhu, they're still only human ivo vanenge vachitongoriwo munhu with their opinions, nepfungwa dzavo, their thoughts, and their maopinion avo prejudices, nemaprejudice avo, as each of us have. seumwe neumwe
where do I And I know? have confidence Ndine confidence that this movement kuti movement ino is in a better condition, a better place than I think many of you do. iri panzvimbo iri nani than vanhu vakawanda zvamunofungira, Based upon the feedback and the questions that I get. maererano nefeedback nemibvunzo yandinowana. Let's pray. Ngatinamate. Dear Lord, Mwari wedu, I want to thank you ndoda kukutendai for all that you have done, not only in my life, nezvose zvamakaita, kwete muupenyu hwangu chete, not only in the life of Elder Jeff and Elder Tess, kwete chete muupenyu hwaelder Jeff neelder Tess, but in the lives of each of us, asi muupenyu hweumwe nemumwe wedu. that you have taken us Makatitora out of the furnace kubva and mugomba you remoto, have prepared us makatigadzirira to be part of this movement kuti tive part and yemovement to do a ino, work, tiitewo basa, firstly for ourselves kutanga kuzviitira and isusu, then for those around us. kuzoitirawo avo vakatitenderedza. May each of us not lose sight Dei umwe neumwe aisarasikirwa nemuono that you who began this work, wekuti imi makatanga basa racho iri, that you who are in control of this work, imi muri mucontrol yebasa will iri, see it through to the end. muchariona kusvikira magumo avo. No matter what happens to any individual, Zvisinei nechinoitika kune munhu upi zvake, help us to trust you, tidetsereiwo tiende mamuri, to have confidence in your power, kuve neconfidence musimba renyu, your strength, and your wisdom. wisdom yenyu. Thank you that you're able to use us, Tendai nokuti munogona kutishandisa each of us, umwe neumwe wedu, in whatever capacity necapacity ipi zvayo that you see fit, yamunoona yakafanira, and that we are willing to join with you in. uye kuti titoriwo willing kubatana nemi. I ask for a blessing, Ndinokumbirawo chikomborero, not only upon myself, kwete kwandiri chete, but on everybody bowed before you today. asi kumunhu wese akapfugama pamberi penyu nhasi. Give us the blessing that we need, Tipewo chikomborero chatinoda, not just the one that we ask for. kwete icho chega In chatinokumbira Jesus' name, muzita raJesu. amen. Amen.